mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tepa tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: so hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 43 years ekuberekwa. Saka ndaiti kuda zvimwe zvakapera, sezvo imba iyi mushure mekunge taitenga tikazoitengesa. Zvinhu izvi zvakaitika apo pandainge ndiine 21 years mushure mekunge ndabva mukuroorwa ndikachata nemurume wangu. Saka takati taunganidza zvemari ndokubva tachizotenga imba iyi takaita zvekutengeserwa nevamwe elder vekuchechi. Saka izvi vakazvitaura kubva zuva remuchato. Vakabva vati, vanangu, ndoda kuti munge muchishanda imba yangu, ndoda kuti ndige ndichizokutengeserai. Ndo chipo changu ichocho chandinoda kuti ndinge ndichikupai zuva ranhasi. Mari yamunenge mawana munouya kwandiri, ndinobva ndakutengeserai imba yangu. Ndo chipo chavakatipa pamuchato. Asi chatainge tisina kuziva ndechekuti elder ava mukoma vainge vaine secret pamba pavo, painge paine imwe dark secret yatainge tisingatozivi pamba pavo. Ipo painge pakaurawa munhu. Muroora wavo ainge akapondewa neumwe mwana wavo, uyo akazongobuda muZimbabwe akabva achizoenda kuAustralia. Mwana wavo uyo mukomana akangoenda kuAustralia zvichinzi ainge awana mukana wekuti ange achizonoita nesi ikoko, but akasiya aponda umwe musikana uyo ainge abva mukumutizira. Saka iye ainge achidanana nevasikana kuda 3 here. Saka ndokubva achizotizirwa neumwe musikana uyo waainge asingadi. Vakabva vachizotanga kugara pamba ipapo, amene kuti vakanetsana pai. Vakabva vachizotanga kurwa, ndokubva vachizobaya mukadzi nebhanga. Saka vabereki vake, sezvo vainge vari vanhu vainge vaine mari dzavo, nyaya iyi yakabva yangotsikwa. Hakuna kana ainge achitozviziva kuti ndo zvainge zvakaitika. Isu takazotozviziva nekuda kwekuti takazotenga imba tikabva tichizotanga kugarapo pamba pavo elder. Saka mukoma takati taunganidza mari, ndokubva tachizovapa mari. Pekutanga takavapa half, then ndokubva tachizovapa zvekare imwe half, tikabva tachizotanga kugarapo pamba apa. Mukoma nashi, kubva zuva rekutanga ratakatanga kugarapo pamba apa, takagara tatoitwa welcome nezvipoko. Musi watakararapo shure mekunge tatora vamwe vakuru vekuchechi tikabva tachizouya navo kuti vange vachinamatira imba. But sezvo yainge iri imba yaelder, zviya zvokuti unongojaja munhu nekuda kwekuti anenge aine chinzvimbo muchechi, chimbomirai. Nekuti ipapo mukomana takatoti mumba umu mainge magara muine mablessings nechekare, nekuda kwekuti yainge iri imba yaelder. Tisingatozivi kuti elder vainge vakaromba nekuda kwekuti mwana wavo akaponda mudzimai. Saka ndokubva vachizotanga kunetswa nengozi yake mukadzi iyeye. Ndokubva vachizoenda kung'anga. Vaenda kung'anga ndipo pavakabva vachizonzi kuti vange vachikwanisa kudzinga mweya uyu wengozi, vanofanira kuti vange vachitora chikwambo icho chinenge chichizovachengetedza. Saka pamba apa painge patori nechidhoma chainge chiripo tisingatozvizivi. Mukoma takati tanamata, then ndobva tachizotanga kugarapo pamba apa. Musi wekutanga mukoma ndakati ndakarara, saka painge paine mafitted wardrobes awo ainge aripo. Ndakangopepuka mukoma ndikaona munhu achipinda muwardrobe, asi munhu uyu pandakamuona achipinda muwardrobe ainge akazara ropa. Ainge akapfeka maternity dress rake rewhite. Mukoma achita sekunge munhu ainge atori muleba achitorwadziwa nenhumbu yake. Ndokubva achizopinda muwardrobe, akangonditarisa ndokubva avhara door. Ndokubva ndachizototanga kutoridza mhere paya. Murume wangu akamuka akandibvunza kuti kochii chainge chaitika. Ndakamuudza kuti ndo zvandainge ndaona. Saka akangoti zvinokuda ihope, because isuwo kwedu mukoma nashi ndine mamwe vatete vangu ava
muroi, ende kutochata kwandakaita havana kutofadzwa nazvo because mudzinza rekwedu kwainge kusina kana munhu umwe chete zvake ainge akambochata. Saka zvinhu zvakatovashamisawo kuti ko azochata sei, because ivo vanoita sekunge vainge vaine mhiko dzavainge vakaisa mumhuri kuti hakuna mwana wemudzinza achachata. Vainge vachida kuti vana vavo ivo vange vachizonzi ndivo vakakwanisa kupinda mumereji nemuchato. Ndine mamwe makazinzi angu maviri avo akashayika mushure mekunge varoorwa ndokubva vachizoda kuita serious panhau idzi dzekuti vange vachizochata nevarume vavo. Vatete mukoma vaitoenda kumba kwai cousin sisters angu vachitovaudza kuti vasikana siyanai nazvo zvamurikuda kuita, ndimi murikuda kutanga kuchata kuti makoshei kwedu hatina vanhu vanochata. Ndo zvavaitotaura izvozvo. Saka inini kunyange pandakati ndainge ndichida kuchata mukoma, vakatombonetsana neni vachindituka vakabva vanditi ko iwewe uri kuda kuchata, ko vamwe vose avo vari kumakuva unoti vainge vasingadi kuchata here. Zvinhu zvakandifundutsa izvozvo, asi amai vangu handina kuda kuvaudza kuti ndo zvandainge ndaudzwa navatete vangu, but nekuda kwekuti ndainge ndakazviudza kuti ndini ndichaita breakthrough mumhuri, ndini ndichapindawo mumarriage through muchato. Saka ndakangoignore uye zvekare amai vangu handina kuda kuvaudza ndisingade kuti ndinge ndichizovapa stress. Zvainge zvoitika mukoma, murume wangu aiti iye kana ari kubasa ndaiwanzokuti kana ndichitsvaira mune imwe room, because yainge ine 8 rooms, ndaitonzwa kutoti on the other side of the house panenge paine mukadzi anenge achitoimba achitoita mabasa ake. Dzimwe nguva ndaitonzwa munhu achinamata, aiwanzokutanga kunamata kubva na12 kuzonosvika na1. Mukoma nashe pandakatanga kuona kuti painge pava nezvimwe zvinhu zvainge zvoitika zvainge zvisiri normal. Nerimwe zuva ndakati ndakarara, ainge ari masikati iwawo, mukoma nashe ndakamuka ndikaona kuti ndainge ndadudunurwa izvo zvandainge ndakarukwa. Ndakavhunduka mukoma ndikati ko chii chaitika, because pamba ndainge ndiri ndega. Gedhi repamba ipapo rainge richikiwa. Ndikati kuti matsotsi, ndikati but anenge ari matsotsi akaita sei iwawo ekuti kana akapinda pamba paanenge achida kuba vanongokududunura zvaunenge wakarukwa vobva varegedza kuba kana anything vobva vaenda zvavo. Saka ndakangoti ndivatete vangu ndo vauya vakandishanyira vachida kundiroya. Ndikaudza amai vangu mukoma nashe zviya zvokunzi tinonamata takatombozvikanganwa, ende ipapo ndoda kuti Mwari vange vachindiregerera, because vabereki vangu mukoma vakabva vatoti kwandiri taifanira kuti tinge tichitoenda kun'anga. I want to confess kuti even though as a Christian mukoma takaenda kun'anga. Taenda kun'anga ndine mushonga wandakapiwa, so murume wangu ndainge ndisina kumuudza, ndakangomuisira mushonga iwoyo mumvura yake yekugeza, because iye ainge asingabhelieve mazviri. Even though tose tiri vaviri tainge tichinamata, akazotanga kuchionawo chipoko chake mukadzi uyu aitotishanyira kuhope achitotiudza kuti ndoda kuti muge muchibva pamba panapa, because vanhu vepano handisati ndapedzerana navo, saka handisi kuda kuti ndige ndizokukuvadzai, ibvai pamba pangu. Ngoma nashe ndo patakabva tachizosarudza kuti tinge tichitengesa imba. Takabva tachizotengesa imba iyi, takaitengeserawo vamwe vainge vasingatozvizivi kuti pamba apa painge paine chipoko, painge pakapondewa munhu. Saka kana kuri kunzi unenge uchida kutenga imba inenge yakatovakwa nechekare, unofanira kuti unge uchizova very careful, nekuti vanhu havakubudiri pachena. Vamwe vanotokutengesera imba because vanenge vakatoita mhiko dzekuti munhu uyo wavanenge vatengesera imba zvinoreva kuti kana pamba ipapo kana paine zvepo kana zviri zvidhoma, zvikwambo kana kuti zvimwe zvavanenge vachishandisa muurombwa hwavo. Kutenga kwaunenge watoita imba unenge watotenga nezvikwambo izvo zvinenge zviripo pamba ipapo. Saka ndakazotendeuka zvekare mushure mekunge ndaona kuti once waenda kun'anga mukoma hauzobviko kun'anga, unenge wava kungoramba uchingodzokerako chete. That is one thing that I have discovered about n'anga idzi, because unopiwa mushonga wechakati, then kana washandisa mushonga iwoyo seipapo mukoma
patakashandisa mushonga wekuti mukadzi uyu asaramba achingonetsana nesu. Zvakabva zvachizonomutsa zvekare dzimwe mhepo, sezvamunongoziva kuti hakuna musha usina muroyi, hakuna musha usina ngozi. Saka ngozi dziya dzinenge dzakangowanda zvadzo, kana kuti dzinenge dzakangozorora, dzinoita sekunge dzinongomirira kuti kana ukada kudzinga umwe mweya wengozi idzowo dzinobva dzamuka, because ipapo pakabva pachizotomuka nyaya dzakawandisa. Madzisekuru edu vakaponda umwe murume, madzisekuru edu vana baba vakabereka vana baba vedu, hanzi vakaponda umwe murume kumbari, ivo vaiita zvekuba dzainge dziri mbavha. Saka vakati nerimwe zuva vari kudoro kune rimwe bhawa kumbari, ndokubva vachizotorera umwe murume chikwama chake vakabva vachizomuponda. Saka mweya uyu wainge wagara uchingotenderera uri mumhuri, ndokubva wachizokwanisa kuwana simba rekuti unge uchimuka. Saka iniwo mukoma pandakaona kuti zvinhu izvi hazvina magumo, unongoramba uchingonzi shandisa mushonga wakati, shandisa mushonga wakati, kudzamara uchizoromba. Saka ndakabva ndachizotendeuka zvekare, asi ndava kuzvidemba mukoma Nashe kuti dai ndakaramba ndichingoshandisa mishonga, because pandakaenda kun'anga tine mhiko dzatakaitiswa tikabva tachizonzi taifanira kuti tinge tichisunga kana kusungirira vana vedu padare rasekuru vacho ivavo, nekuti vakati mweya wacho iwoyo wemukadzi uyo ainge akapondewa pamba ipapo nemwana waElda, anzi mweya wake wainge uine kukasha, saka ainge ava kutotevererana nesu iri nemurume wangu. Saka ndakabva ndachizonzi kuti mweya uyu usazoramba uchitevererana neni, ndaifanira kuti ndinge ndichizosungirira vana vangu nevana vachazvarwa nevana vangu padare, mudare rasekuru ivavo, hanzi ndokuti ndinge ndichizova ndakachengetedzwa. But ndinozvidemba mukoma Nashe nekuti zuva randakatendeuka ivo sekuru ava vakatondishanyira, ndakatoti ndichitobuda mubhathi, murume ainge ari kudining, ndikabva ndatovaona sekuru vainge vakagara pamubhedha, vakabva vati muzukuru wangu ndozvawasarudza here? Ndikabva ndati hongu sekuru, ndozvandasarudza ini, kuti ndirambe ndichiita zvokushandisa mishonga handikwanisi nekuti ndizvemadhimoni. Ndozvakava tsamwisa sekuru ivavo, vakabva vati ndiri dhimoni nhaika. Ko wakamboona kupi dhimoni richidzinga rimwe dhimoni? Ko apo pamaiona chipoko, apo pamainge muchitambudzwa nemweya wengozi, ko makagowirei kwandiri kana mainge muchiziva kuti ndiri dhimoni? Vakabva vatanga kuseka, ndokubva vangonyangarika. Mwana wangu akazotanga kurwara mukoma, ndine mwana wangu wekutanga uyo akashayika. Ndikazvara umwe mwana, sezvo ndainge ndava munhu anonamata, ndakakanganwa mhiko dzose idzo dzatakaita necovenant, because covenant iyi mukoma iyo inoti vana vangu nevana vevana vangu vanofanira kunge vakasungirirwa mudare, zvekuti kana ndazvara mwana ndinofanira kuti ndinge ndichienda naye kuna sekuru, asi handina kuzoita saizvozvo nekuti ndakati I am covered by the blood of Jesus. So after so many years, mukoma Nashe, covenant iya yava kuda kuti unge ichizadzikiswa, nekuti ndakanzi kana ndatadza kuendesa vana vangu kudare ravo sekuru, paya pandinenge ndabva mukuzvara mwana wangu, ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichivaripa. Ndinotenga mombe 5 ndoenda nadzo, ndobva ndati pachinzvimbo chemwana wangu wandabva mukuzvara ndinoda kuti ndinge ndichikuripai nemombe idzi. Mombe idzi ndo dzamuchasungirira mudare renyu. Asi handina kukwanisa kuita saizvozvo, ndakangoti ina handichaiti zvemadhimoni, kunyange amai vangu pavainge vachindirangaridza vachinditi kunyange tichinamata, asi kana tiine macovenant atinenge takaita tinenge tichifanira kuti tinge tichimasadzikisa. Ndikatombovatuka amai ndikabva ndati ina handiiti zvemadhimoni, imimi kana muchida kuenderera mberi nezvekuita zvemadhimoni, zvarai wenyu mwana muenda naye munomusungirira mudare. Saka nhau iripo mukoma ndeyekuti dare rasekuru ava rakandiurayira mwana wangu wekutanga
iko zvinozve rava kuda vana vangu ava vandiinavo vandakazozvara mushure mekunge mwana wangu wekutanga ashayika. Pari zvino ndine vana vatatu vanorarama vapenyu, asi mukomana dare rasekuru ava rinogara richingovadaidza. Izvezvi ndine umwe mwana wangu ari kurwara zvisingaiti ari muchipatara as I am speaking with you. Saka chandiunza pano mukomana inini ndiri munhu anonamata, ndinotsanya, ndinogara ndiri pamabvi angu, ndinogara ndichingonamata uye zvekare ndichiverenga bhaibheri, shoko raMwari. Asi pari kundinetsa mukoma ndepekuti kusei kunyange ndikanzi ndinenge ndanamata zvemutoo upi, asi still Mwari wacho vari kuita sekunge vasina simba rekuti vange vachiparadza altar yasekuru ivavo, nekuti kunyange ndikanzi ndatsanya zvinengei, kunyange ndikanamata mwana wangu mukoma, she is not getting better, she is getting worse. Ndichitaura nemi kudai so mwana ari muchipatara, inini I have lost the courage to keep on praying and fighting, because I have been praying ratova gore now kubva mwana wangu zvaakatanga kurwara. Ende kunyange ukaenda kwa kuchipatara uchinomuona dzimwe nguva unogumisidzira wava kuti kana akafa zvake zvinenge zviri nani, because ari kurwara mwana wangu. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo. Chandiri kudawo kungobvunza kubva kune vedare renyu ndechekuti kasi Mwari havasisina simba here? Kasi n'anga iyi iyo yainge iine masimba here anodarika aMwari? Nekuti kana Mwari vaine simba, sei vakatendedza kuti mwana wangu ange achizourawa mushure mekunge ini wacho ndatendeuka? Sei vasina kundichengetedzawo? Sei vakaita sekunge vakurirwa simba nen'anga? Nekuti n'anga iyi mukoma yakandirwadzisa, ikatouya parufu rwemwana wangu, hanzi yakatoita dzimwe mhiko, ikabva yati aifungidzira kuti akangwara, manje ini ndinoda kuripwa hwangu. Saka pavana vangu ava vandiinavo ndiri kukwereta n'anga iyi mombe dzinokwana idzo kuita 20. Zvino mombe dzinokwana kuita 20 dzinobuda pai, dzinobva kupi? Kana mukaposta nyaya yangu please ndapota ndizivisei. Ndinokumbirawo kuti muri yeZimbabwe munge muchindinamatira, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Kwamuri vahanzvadzi ndinongoti please do not give up, please do not lose hope. Musati Mwari havana simba, Mwari vane simba kudarika varoyi vose, Mwari vane simba kudarika n'anga dzose. Think of me as well, masituation andaka sangana nawo kubva muna December. Mwari vanotitakudza mutoro uyo wavanoziva kuti uyo mutoro uyo anokwanisa kuutakura. Dai Mwari vakatakudza umwe munhu mutoro uyo wavakanditakudza inini vahanzvadzi, umwe munhu angadai akazvisungirira, but Mwari vakazviziva kuti mutoro iwoyo wavari kunditakudza ini ndinokwanisa kuutakura. Zvakaoma sei kunyange mikana yekuti ndinge ndichienda kun'anga, ndinge ndichinoromba, kunyange yainge iripo zvinhu pazvainge zvakaoma, asi ndakaziva kuti at the end of the tunnel there is going to be a shining light. So kunyange kwamuri vahanzvadzi, I know kuti it might be very difficult to encourage you muchiziva kuti mwana wenyu ari muchipatara, but God is much more powerful kudarika vatete venyu, uye zvekare kudarika n'anga iyoyo nevana ven'anga dzacho. Nekuti nekusaiti vatete venyu, zivai kuti vanenge vasingazorore, vanenge vachitowedzera kuti munge muchizo lose hope. So do not lose your hope in God, trust in Him at all the times. Vedare ngati zamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu, zita rangu muchanditi Messi, uye zvekare ndinogarawo muno munyika yavatorwa, nyika yeSouth Africa. I think now ndava kuziva pari kubva dambudziko rangu. Zvakaitika mukomanashe ndezvekudai, pandainge ndiri kuZimbabwe ndainge ndichishanda kuHighfields as a maid. Ndakavashandira vanhu ava kwemakore kubva ndine 18 years, ndikaroorwa ndikaramba ndichivashandira
ndikabva ndachizouya zvangu kunoku kuJoni mushure mekunge ndazorambana nemurume wangu because ainge ava kundihurira. Saka ndauya kuno mukoma ndopandakatanga kungosangana nemabad luck. Ndiri munhu wekuti ndinongosemewa nemunhu wose kunyange ndikaita chinhu chakanaka zvinenge vanhu they do not value me at all. Saka ndaigara ndichingonetsekana mumwoyo mangu kuti asi dambudziko iri riri kumbobva pai chaizvo. Saka ndakati ndazonzwa imwe confession yeumwe uyo ainge achiti ivo vakachengetesa maid wavo murwere wavo ndozvakaiitikawo kwandiri. Saka madam boss vangu vakazoti amai vavo vava kurwara, amai vavo vakaenda vakanova tora kumusha vakavaunza kuHighfields. Mukomanashi ndini ndainge ndava kutoita sekunge ndainge ndava nurse aid. Saka ivo vainge vorwara mukoma zvekuti vaitozviitira ende ndini ndaitovagezesa ndichiita zvose, asi mukoma ndakabatiswa chitunha chavo ndikabva ndachizopiwa $10. Izvi zvakaitika mushure mekunge vashayika. Saka vakaenda neni kumochwari. Mukoma ndainge ndisati ndakambozviona ini kuti paya vanhu pavanoenda kumochwari kunoona hama yavo, iwe semutorwa unenge uripo, vakanditora vakaenda neni kumochwari. Saka ndokubva tachizopinda mumochwari muya ndikapiwa $10. Asi $10 iyi mukoma vainge vakaigadzika pachipfuva chavo ivo amai vamadam boss. Ndikabva ndanzi ndinge ndichitora mari iyoyo. Saka ndakaitora vakabva vanditi sezvo ndini ndainge ndichipepa amai vavo ndaifanira kuti ndinge ndichitora mari iyoyo, hanzi ndokutenda kwandainge ndichiitwa naamai nemufi. Saka vakanditi vainge vachazondibhadhara, asi havana kuzondibhadhara vanhu ava. Ndikabva ndachizongosiyawo basa ndauya kuno mukoma. Ndopandakabva ndachizozviona kuti pane mweya unoratidza kuti ivo unonditeverera. Saka ndakati ndichiteerera confession iyoyo ndikabva ndatozviziva kuti ndo pari kubva dambudziko rangu ipapo, kuti ndakapepa murwere wevanhu, munhu wandisina kana dzinza naye, ndikabatiswa chitunha chake kumochwari uye zvekare ndikapiwa $10. Ndikabva ndanzi mari iyoyo ndige ndichiishandisa. Takangoti tichingobuda pagedhi repapare renyatwa vakabva vatomisa motikari yavo vakabva vanditi tsvaka chokutenga. Mukomanashi ndakashandisa $10 iyoyo ndokubva ndatenga. Vakanditi ndinge ndichidya zvandainge ndatenga, ndozvakaitika, asi havana kuzondibhadhara. Saka handizivi kuti ndingazvifambisawo sei. Ndodzokera kwavari here vanhu ava kana kuti ndotanga ndazivisa hama dzangu kuti ndozvavakandiitisawo izvi. Hey, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma ngazvo vedu we. Yo, strange things indeed they do happen in this world.